ipo pamchinjikwa ndichakudza Jesu, dakara mweya wangu wawana zororo, pedyo nomuchinjikwa rudo rwandiwana, nyama tsatsi yedenga yandivhenekera, ipo pamchinjikwa ndichakudza Jesu, dakara mweya wangu wawana zororo, pedyo nomuchinjikwa kwayana raMwari, yamurai ndifambe ndichiutondera, ipo pamchinjikwa ndichakudza Jesu, dakara mweya wangu wawana zororo, pedyo nomuchinjikwa ndinozorindira, ndichivimba dakara ndiwane zororo, ipo pamchinjikwa ndichakudza Jesu, dakara mweya wangu wawana zororo. Tinokugamuchirai pachirongwa hama dzinodikanwa. Nhasi uno tiri kutaura pamusoro pechipiyaniso wamunoti muchinjikwa, apo pakaroverwa Ishe wedu Jesu Kristu. Zvinomboreveiko kuti chipiyaniso? Ndo mashoko atiri kupinda, uyezve chinomirirei? Naizvozvo ivai nesu muchidzidzo. Tinotenda kuverenga kwedu zvichienderanawo nepasika yatakapfuura, nguva yekuroverwa kwaIshe wedu Jesu Kristu, tinokuwana pana Luka 23 kubva pavhesi 26 kusvika pavhesi 43. Ngativerengei. Vakati voenda naye, vakabata murume ainzi Simoni weKurini, uyo akanga achibva muruwa, vakamutakudza muchinjikwa ari mushure maJesu. Vanhu vazhinji vakamutevera, pamwe chete navakadzi vakanga vachichema uye vachiungudza. Jesu akatendeuka akati kwavari, "Vanasikana veJerusarema, musandicheme ini, zvichemei imi navana venyu. Nokuti nguva ichasvika iyo yamuchati, vakaropafadzwa vakadzi vasingabereki, izvo zvizvaro zvisina kumbobereka, namazanu asina kumboyamwisa. Ipapo vachati kumakomo, wirai pamusoro pedu, nokuzvikomo tifukidzei. Nekuti kana vanhu vachiita zvinhu izvi pamuti munyoro, chiiko chichaitika kune wakaoma?" Vamwe zvevarume vaviri vose vakanga vari mbavha vakatorwawo pamwe chete naye kuti vandourayiwa. Vakati vasvika panzvimbo yainzi Dehenya, vakamurovera ipapo pamwe chete nembavha, mumwe kurudyi rwake, mumwe kuruboshwe rwake. Jesu akati, "Baba, varegererei, nokuti havazivi zvavari kuita." Vakagovana nguo dzake vachikanda mijenya. Vanhu vakamira vakatarira, uye kunyange vatongi vakamuseka. Vakati, "Akaponesa vamwe, ngaazviponese iye pachake, kana ari Kristu waMwari, iye musanangurwa." Varwi vakasvikawo vakamuseka, vakamupa waini yevhiniga, vakati, "Kana uri murombo wavaJudha, uri mambo wavaJudha, chizviponesa." Pamusoro pake pakanga pane chiziviso chakanga chakanyorwa kuti, "Uyu ndiye mambo wavaJudha."
mumwe wembavha dzakanga dzakarembera pamwe chete naye akamutuka achiti, ko ndiwe Kristu here? Zviponese ugoponesawo nesuwo. Asi imwe mbavha yakamutsiura ikati, hautyi Mwari here iwe, sezvo uri pakutongwa kumwe cheteko? Isu tiri kutongwa zvakarurama, nokuti tiri kupurwa zvakafanira mabasa edu. Asi munhu uyu haana chakaipa chaakaita. Ipapo akati, Jesu, mundirangarirewo pamunenge masvika muumambo hwenyu. Jesu akamupindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, nhasi uchava neni muparadhiso. Amen. Amen. Dai zvainzi muchinjikwa wakanga wakafanira Jesu chete, isu tose taifara. Asi Jesu anoti muchinjikwa wakafanirawo nesuwo. Tichapinda pachiverengwa ichocho chiri pana Luka 9 verse 23 to 25. Asi zvino zvikanzi Jakobo naJohani vanakomana vaZebhedhi vakaenda kuna Jesu vana mai vavo vakati, Ishe, tiitirei chinhu ichi, kuti mumwe wedu agare kurudyi rwenyu nemumwe agare kuruboshwe rwenyu. Zvikanzi naIshe, ko munokumbirireiko chinhu ichi? Mungakwanisa here kumwa mukombe wandinomwa? Zvikanzi hongu Ishe, tinokwanisa kumwa mumukombe wamunomwa. Zvikanzi zvakanaka, muchamwira mumukombe wandinomwa. Asi tingangoti akati muchamwa mukombe wandinomwa, asi zvokuti mugare kurudyi rwangu nekuruboshwe rwangu, izvo ndezvavakagadzirirwa nzvimbo idzodzo naBaba. Amen. Zvichireva kuti dzimwe nguva zvinhu zvakarongwa kudhara, iye Ishe Jesu haakwanise kusandura zvinhu izvozvo. Amen. Asi handiko kuverenga kunobva pana Luka 9 verse 23 to 25. Uyai tipinde ipapo. Regai nditangire paverse 22. Akatizve, mwanakomana womunhu anofanira kutambudzika pazvinhu zvizhinji, agorambwa navakuru, vaprista vakuru navadzidzisi vomurayiro, uye anofanira kuurayiwa agomuka pazuva retatu. Uyu ndiwo mukombe wakanga wakagadzirirwa Ishe naBaba vari kumusoro. Akaendera mberi paverse 23 achiti, ipapo akati kwavari vose, kana munhu achida kunditevera, anofanira kuzviramba. Number 1, atore muchinjikwa wake. Number 2, zuva rimwe nerimwe. Number 3, agonditevera. Nokuti ani naani anoda kuponesa upenyu hwake acharasikirwa nahwo, asi ani naani anorasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu. Ipapo pakanaka, tinofanirwa kunyatsopabatisisa panoti nokuda kwangu achahuponesa. Ko munhu achabatsirwei kana akawana nyika yose asi agorasikirwa noupenyu hwake? Kana munhu akanyara pamusoro pangu namashoko angu,
Mwanakomana womunhu achanyarawo pamusoro pake paanouya mukubwinya nomukubwinya kwababa nokwavatumwa vatsvene. Ndinokuudzai chokwadi kuti vamwe vamire pano havazofi vasati vaona umambo hwaMwari. Amen. Iroro vhesi rekupedzisira re27 randazowedzera rinowanzotadza kunzwisiswa navanhu vachifunga kuti aiwa pane vanhu vasingazofa kusvikira Jesu achiuya. Zvichireva kuti panguva yaaitaura chinhu ichi pane vamwe vakanga varipo vachinzwa, vamwe vakanga vamirepo vari nechekure, vamwe vakanga varipo panyika panguva iyoyo vasati vafa kusvika nanhasi. Handizvo zvazvinoreva. Izvi zvinonzi umambo hwokudenga huri pakati penyu, umambo hwokudenga huri mamuri. Amen. Naizvozvo umambo kutevedzerwa kweshoko raMwari, kurarama mushoko raMwari, kurarama uchiita murayiro yaMwari. Vazhinji vanoda kutiza pamurayiro nokuti vanoti munhu unofanirwa kuita murayiro wose. Zvikanzi Jesu akazadzisa murayiro, isu hatizvigoni. Asi Jesu nyangwe zvake akazadzisa murayiro, akatipa nyasha. Nyasha dzichireva kuti patinenge takanganisa takafanirwa kugadzirisa. Mupabate ipapo kana kubva matopanyora pasi ikozviro, nekuti ndichazotaurawo nyaya isimo mubhaibheri yaDismas naJustus, makororo maviri akaroverwa naIshe wedu Jesu pamwe chete. Murikuzvinzwa? Umambo hwekudenga huri matiri. Murayiro wakaitwa kuti munhu wose panguva yaanorarama aedze, ndopane nyasha apa, aedze kuuzadzisa. Ndinoziva kuti munoti takaverenga izvo zviri pakati zviri mubhaibheri. Asi hama adiwa, tinoponeswa naJesu. Mumwe munhu wose zvake imbavha namakororo. Ini pachangu ndiri mbavha negororo. Muri kubanzwa? Nyangu zvangu ndiri munyori, uyezve ndiri mudzidzisi, uyezve nyangu ndichiparidza, nedzimwe dzenguva ndinenge ndichita chimwe chezvinhu izvi. Asi ndiri gororo pakuti handizi Jesu inini. Muri kubanzwa? Ini ndinototedzawo vakatitangira, ana Pauro, ana Sifas, ana Barnabas, ana Cyrus, ana Timotiyo, ana Johani, ana Jakobo, ana Filipi navamwe vose, ana Mateo. Ndivo vandinototedzawo mushure mavo. Ndizvo zvamakaita vazhinji venyu vanotsungirira pana Ishe wedu Kristu. Hatigone, tinoedza. Naizvozvo kana tati hatigone, hazvireve kuti hatichabata murayiro. Murayiro unofanirwa kubatwa. Deuteronomy 29 verse 29. Ndoda kuti muinzwisise. Nyasha dziri papi paDeuteronomy 29 verse 29. Nyasha dziri pakuti
zvatisina kuzarurirwa naMwari tinenge tisina kuzviziva. Naizvozvo pane nyasha dzekuti tinenge tichitadza asi tinenge tichiregererwa. Zvatakazarurirwa ndizvo zvatinofanirwa kuita. Zviri pai pamurau uyu. Ndinokuudzai nhasi, makanzwa munhu achiti murau hakuna, munhu asingangoziva zvaari kutaura pamusoro pazvo. Nekuti Jesu pachake kuti tendeukai murayiro, kuti bhabhatidzwai murau, kuti buditsai michero inoenderana nekutendeuka murau, kuti nyasha murau. Nekuti dai wakanga usiri murau, dai takanga tisisiri panyasha. Naizvozvo musakanganisike zvenyu muchiti haiwa murau hatiugoni saka hatifanirwe kuita. Kwete, tsungirirai ndo pane nyasha. Kukundikana kwakanga kwatofungwa kunzi ava vana vane mitsipa mukukutu nemwoyo yakaoma, vanoda nyasha. Musafunge kuti zvaingotaurirwa vaHebheru chete naMozisi. Mozisi wakanga uchangotaurawo mazwi akanga achazotaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Deuteronomy 29 verse 29. Taverenga patiri kutora manzwi edu anhasi pachidzidzo Luka 23 verse 26 to 43. Asi musoro wenyaya uri pana 9 verse Luka 9 verse 23 to 25. Amen. Isu hatidi kutaura zvinhu zvisina umboo, tinoda umboo. Patinenge tichitaura zvinhu zvisina umboo, tinobva tati apa hazvina umboo. Mapanzwa ka? Ehe. Apa hazvina umboo. Kana munhu usingatakure muchinjikwa wake haakwanise kupinda umambo hwokudenga. Handei pana Luka 14 verse 25 to 29 inotsinhira Luka 9 verse 23 to 25. Vazhinji vakanga vachifamba naJesu uye akatendeukira kwavari akati, kana munhu upi zvake achiuya kwandiri uye asingavengi baba vake namai vake, mukadzi wake navana vake, vanun'una vake nehanzvadzi dzake, hongu kunyange noupenyu hwake, haangavi mudzidzi wangu. Uye ani naani asingatakuri muchinjikwa wake achinditevera haangavi mudzidzi wangu. Tomboti mumwe wenyu anoda kuvaka shongwe, haatangi agara pasi agoongorora mutengo kuti aone kana ane mari inokwana kuipedza here? Nokuti kana akavaka hwaro akasagona kuipedza, munhu wose anomuona achamuseka, achiti munhu uyu akatanga kuvaka asi akasagona kupedza. Amen. Ndo mashoko anobuda kubva pana Luka 14 kubva pavhesi 25 25 kusvika pavhesi 20. Aiwa, tongoti kusvika pavhesi 30.
zvikanzi tomboti mumwe wenyu anoda kuvaka shongwe. Apa ndimo muri kutaurwa maKristu apa. Kunzi chinhu chamunozvikudza nacho hachiricho chinhu chamunozovangarara nacho. Zvikanzi muri vanhu vanovangira zvinhu zviviri. Munotenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu, asi nekumwe munenge muchitandana nadhiabhorosi. Muna vaMwari vaviri. Muri paupombwe hwokunamata zvifananidzo. Ndizvo zvikurehwa naIshe wedu Jesu Kristu apa. Zvikanzi chii chauchaitira Ishe wedu Jesu Kristu kurakidza kuti unomuda? Tarirai pana vhesi 25 kusvika pana vhesi 27. Unotaura Ishe wedu Jesu Kristu achiti kuvenga upenyu hwako ndicho chinhu chekutanga, nokuvenga hama dzako dzose. Imi munoti Pauro anoti kana munhu asingashandire mhuri yake haatendi. Asi Jesu uri kutaura zvinhu izvi apa. Zvikanzi imi hamukwanisi kuwedzera pamusoro pevana venyu zuva rimwe roupenyu hwavo, kana kutora pane rimwe zuva roupenyu hwavo. Vana ndevaJehovha, vanhu vose ndevaJehovha, nherera ndedzaJehovha, chirikadzi ndedzaJehovha, harahwa dzisina vana dzisina kumbobvira dzabereka ndedzaJehovha. Svimborume idzodzo. Manzwa zvataurwa naJesu pashoko raataura pachiverengwa chedu chekutanga chokuroverwa kwaKristu Jesu. Zvikanzi musandichema, asi zvichemei. Pachasvika nguva yokuti wakakomborerwa asina kumbobvira aita sei, abereka, asina kumbobvira ayamwisa. Asi zuva ranhasi munoti munhu asina kubereka nomunhu asina kuyamwisa munoti akatukwa naMwari. Rutivi rwamuri nderupi? RwaPauro here kana kuti rwaIshe wedu Jesu Kristu? Pauro ndiye achakupinzai kudenga? Sifasi ndiye achakupinzai kudenga? Johani ndiye achakupinzai kudenga here? Kana ivo vaizviramba pamusoro paJesu, imi munotadza kuzviramba sei? Nzira yokuchengeta vana vako chete ndiyo yekuvadzidzisa inzwi raMwari. Ndiyo chete nzira, hakuna imwe. Ndiyo chete nzira yokuchengeta vana vako. Zvokudya, zvokupfeka, zvokufuka, pokugara, izvo munenge motowedzera. Tisingataure kuti makamfots enyu imini, nokuti mune nhoroondo yokusekana pamusoro pekusabereka, pamusoro pekusazara vana. Naizvozvo mwana, it's your comfort.
kuti musasekwe uko seri kwamabva, kuti uyezve hupfume kwamuri, nokuti kuwedzera rudzi rwenyu. Ina handisi kutaura pamusoro pavaprista veRoma kana vaya vanoti manani. Netori munhu aitodawo mumwe nani akanga aripo ipapo. Nanani iyeye aitondidawo. Hatina kuzombobvira tatadza zvedu zvekutadza. Asi taitoziva kuti kuroorana, we are only a minute or a second away. Chakazongotitadzisa ndechekuti uyu akanga akaita mhiko, uyezve ndakaona upenyu hwangu husakafanira kutadzisa mwana akanga akazvipira kuita mhiko kuna Mwari. Ndozomunetsa mushure macho nokumuramba nokumutaka nezvibhakera, ndichimufaka mbutsu munhu wandabvisa pana Jesu. Murikuzvinzwa? Pakanga pane mukadzi akatonaka, asi akanga akazvipira kuna Jesu. Tinofanira kutanga taisa Jesu pamberi, zvimwe zvose tozoisa kumashure, including zvido zvedu nenyadzi dzedu. Zvichemei nokuzviramba. Handisi kuti regedzai kuti vana, ndotoda kuti muite vana vakawandisa chaizvo. Handisi kuti regai kutsvaga pfuma, ndotoda kuti muite pfuma yakawandisa chaizvo, muchiitsvaga, kwete nenzira dzouroyi dzaakuitwa nevamwe. Pane vamwe vanhu vari kunyengera vachiti vakabudirira, uroyi neurombwa noumhondi hwavari kuita hauna kunaka. Zvinani kuti uve murombo pane kuti uite mari nenzira iyoyo yezvikwambo, yokupa mablessings namatarenda avamwe nenzira dzeokopokopo, wokusairira mweya yetsvina. Hakuna kutakura muchinjikwa wako kwakadaro. Makaramba Jesu kare, makaramba Mwari kare. Ndinzwei, ini ndinokudai, asi handizi hama yenyu. Hama yenyu ndiJesu. Pakuroverwa kwaIshe wedu Jesu Kristu pamuchinjikwa, pakanga pana makororo maviri. Ndakutaura zvisiri mubhaibheri, sezvinongotaurawo ana Pauro vachiita navamwe vadzidzi vaShe wedu vachiita. Zvikanzi wakanga wakaroverwa kuruboshwe wainzi Justus, wakanga wakaroverwa kurudyi kwaIshe wedu Jesu Kristu wainzi Dismas. Iye Jesu wakanga ari pakati. Munoziva kuti zvinorevei? Ndimbokupai maintroduction ezvinhu zvandinoda kuzotaura pamusoro pazvo. Justus uyu ndiye anonzi akaramba Ishe, akamuti kana iwe uri Mwari, kana iwe uri mwanakomana waMwari, kana uri iwe Mesiya watanga takamirira, wadi kutibvisa pano pamuchinjikwa?
zvikanzi zviponesewo, ugotiponesawo isu. Asi Dismas wakanga ari kurudyi wakati iwe haunyari here unotaura zvakadaro? Hatisi kufira mhaka dzedu here nekuti takatadza? Nomunhu wose akatadza anofanirwa kutongwa agopuhwa mubayiro wake. Varoyi vanotiza mubayiro wavo, vanosundira mhepo nekutemera nyora vanotiza mubayiro wavo. Havana muchinjikwa wavanochengeta. Kana munavo mukereke, ava havana kuuya kuzopona. Vanhu vakauya kutozoparadza kereke kuti vagobatana nemi vagoenda nemi kugehena. Varoyi variko, madhimoni ariko, Satani ariko. Munoziva kuti zvinoreve chii izvozvo? Handizivi kuti vaRoma vanoita chipiyaniso chavo sei, asi ndakunzwisisa vanoti kumusoro, kurudyi nokuruboshwe. Kana kuti vanoti kumusoro zvichidzika, voti kurudyi nokuruboshwe. I hope kuti havaite triangle. Nekuti mwanakomana waMwari ndiye wakanga vari Ishe, ndiye Ishe wapasi pano nokudenga. Ndiye wakadzika kuzoponesa ini newe. Dismas wakanga uri kurudyi, Justus wakanga uri kuruboshwe. Asi zvichida vanoti mwanakomana waMwari ndiye ari kurudyi, Ishe mweya mutsvene ndiye ari kuruboshwe. Kana kuri kufunga kwakadaro, todzokera pane nyaya yaJohani naJakobho, vanakomana vaZebhedhi, vakaenda kuna Ishe wedu vachida kugariswa kuruboshwe nokurudyi. Kwani? Kwaishe Jesu Kristu. Zvikanzi uko ndiko vakazvitarirwa. Toti vanodiwa vose naJesu Kristu vanogara kurudyi, vasingadiwe ndo vari kuenda kuruboshwe. Tongodaro. Asi hatitaure zvatinoziva pamusoro pekurudyi nokuruboshwe. Zvikanzi kurudyi ndiko kwemakwai, kuruboshwe ndiko kwembudzi. Matthew 25 verse 31 to 46.